at the moment patikuona kuti the ruling party ZANU-PF panguva ine mane mabetrayals akanyanyisa, and chokwadi chinyazobuda pachena chekunzi kutrusta someone kubatira nechaos yakadai yava risk yakanyanyisa. Panguva ine tiri kuona kunzi mageneral asara vakaita sana General Dejo VP Costa Nochwenga naSanyatwe vonzi ngavachimira semasoja. Sanamira mashoko arikubuda panguva ine ataurwa pamusoro aiwa Anselm Sanyatwe. Panguva ine ndoribwa subscribe like utomba bell icon. Panapa Progress Mtsamushana Mudanyira achiti Anselm Namo Sanyatwe, born 21 January 1956, is the Minister of Sport, Recreation, Arts and Culture of Zimbabwe and a former Zimbabwe National Army commander. He was named as a ZNA commander on the 20th of October 2023 and served in this position until 25 March 2025. He also served as the commander of the Presidential Guard. He was appointed to the Zimbabwean cabinet as Minister of Sport, Recreation, Arts and Culture, taking over the KST Coventry following the election as president of the International Olympic Committee. And boards covers what Mira Sem Soja Sanyatwe. Panguva ine rikuno kwenzi chaos with the ruling party ZANU-PF iri kutoshamisa. Tiona mafactional fights ari kuitika. Panguva ine mafactions avamo mubato reZANU-PF. Vamwe vari kumboti ZANU-PF vagara vangori vanhu vanongori neUDT. Chaos iripo ndenguva yekungokudeceiva yema-citizens kana opposition kuti muone sekunga vasikurirana, but ivo behind the scenes vachitomhanyisa magoals avo nezvaroda kuimplementa. Vamwe ndo vari kuvatora matension seriously sezvinhu zvakamboitika kudhara vachiti history is now repeating itself. Zviritori zvinhu zviritori zviri kutoitika muri Zimbabwe. Panguva ine kuri kuonekwa kunzi most of the citizens havachasapoti, havachapindi munhau idzi dzema-infighting nema-factions. They are now watching from a distance vachiti let us wait and see. The powerful faction is going to conquer. Pena comment section medu zafungura enyi moti kudi pamusoro pezvitiko izvi. Pena comment section medu musana subscribe or like chitomba bell icon.